Right guys, muri Zimbabwe update ndinayo update iyo yamukoma Stan Master vachitaura panhamo yaDog Judah vachipa speech panhamo yaDog Judah. Ndichakusiya mchiona video. Wapedza kuona video tozonofika comment section yambiro ndeyekuti usubscribe wotina on that notification bell nekuti ndichamhanya nenyaya dzemaupdates kubva pano paDhira retu 63 munobatsirikana. Much love. Don't care. Okay, Tatanga. Dog Judah angari munakaisa. In terms of Uno wake, relationship yako naye. What kind of relationship did you have? How would you describe your relationship na Judah? Takatanga tiri strange. Yeah, strange chaiwo yakuti munhu atongoya kuhospital akuda rubatsiro nomubatsira but une chauno chinokupusha handizoti chii iwe hazoti chii chinokupusha to the extent yekuti unodriva makilometers kunoona munhu unodriva makilometers kuenda negood news. In short, wese hangu anane maoko angu andinobatsira ndonisa kubracketry family. I don't know if I've answered you. Yes, you have. Kusangana kwenyu kwanga kuri planned here, kwanga kuri kwemasanga here. Sana ngoro tinakasangana sei. Stan Master basa rake nderei. Ndakubvunza ipapo. Stan Master basa rake nderei. Ndinokubatsira. Anofonerwa nevanhu from different provinces, from different cities, from different places. Nevanhu vasingazivi ndozvakaita Dog Judah namai vaDog Judah. And vakafoira interview ka7. Vaiti vakafoira interview yangu nemastage anenge 8, vakafoira pastage 5 totanga kuti 1, but they never gave up. So vakaramba vachiuya, so handizoenda kuanswer here pakunde kwemasanga kana kuti it was planned. I'm a destiny helper, if I may say. So they believed kuti kundowa tunowana yambutso yedu, and I was there, and I'm always going to be there for anyone anozvinzwisisa ane patience. Nezuro, young brother come here. Nezuro was driving, shone young brother. Ndakatukwa nemumwe munhu achakarubatsira. Munhu yafoira interview ka4 asi akatondituka. Young brother yanga akati, oh, I never knew that this is what you go through every day. Young brother ndoti young brother nditsano vangu, nditezvara vangu. Vakati pandidzoka kumba ndanotsura chimoko changu kuti pachiri kusvika pa90% or 100% ngawedzerenda pa110% because I need therapy kusvika pa10 because of what I go through. Ndakupindura. Mashoko ako ekupedzisira. To the family, to the millions who were watching online, who were crying with you. All I can say is you believed in Dog Judah. You believed in Stan Master. Above all, you believed in love. Rudo mabasa. Mabasa yayo amakashowa muri kunze. Zvinoratidza kuti mune rudo rwakadzika. I know munema unanswered questions, nema assumptions, ne denial. But I doubt I dig deep. Vanangu na kusara chinetsana chipuma na uroyi. Signore, kuti munhu anoita malaria kusina mosquito. But angani malaria. Let's just leave it there. Sorry. Imimi neni kachisimbisai Sarah na my Dog Judah.
That's all I can say. Kune mhuri yasara, my dog Judah handikusiyei, hatikusiyei. Thank you. Thank you. Utekwa hwese huri pano nokuchingamidzai vemakereke, vemaorganization akasiyana siyana, vavakidzani, comrades and friends, shamwari dzaJudah, makadi zvenyu, shamwari dzaDr Judah, sorry zvenyu. Dai pasina chikoro chinonzi Yorkshire Primary School, pasina Dr Judah. Ndokumbirawo teacher vaDr Judah, mungosimukawo pamuri ipapo. Vakadoneta mari dzese dzezvidhina, jecha, kwari, matombo, zvipi zvese, ndinokutendai. Vari kwamuri ikoko, ndinokutendai nerudo rwenyu. Ndaitaura inzwi rimwe chete, asi muri kunzvimbo dzandisati ndakambosvika, asi shoko raisvika, mutumira mari. Kwamuri ikoko, komborerwai nedenga. Imba iri kuenderera mberi nekuvakwa. Dr. Barnabas Marambire, ndokumbirawo muye pano. Uyu murume uyu, pane nguva dzaindisimbisa nenyaya dzemari, kuti aiwa munin'ina, idzi mari dzevanhu dzikontrole iwewe. MuZimbabwe vakaita vaviri kana vatatu, upenyu hwewakawanda hwaikwanisa kuchinja. Akadzimbikana ndiri kuzoona. Musi 11 November takauya pano. That was my first time kusangana na Dr. Judah. Tichisangana pakava nomufaro mukuru. I think takaita not more than 30 minutes. Mama, Mwari ngavaremba vakakushingisai. Kuuya kwatakanga taita tanga tine urongwa hwekuvaka imba yaDr. Judah. And November mvura yakatanga kunaya. December mvura ikanaya. January ikaramba ichinaya zvatinongoziva tese. Takazoti musi wa21 changa chiri china last month muna May. Taronga nemukoma wangu kuti ngatiinde tinoparura kuita memory and remembrance of our hero who is lying here. Project chaendirira mberi. Ndinoona sokuti ndicho chitsvambe chete chatangosirwa. It's very very unfortunate kuti chirongwa ichi chaitwa Dr. Judah vasipo. But I want to believe in the spirit. He will be with us. And ndoda kungokutendai vakuru venharaunda, hama neshamwari, ndichiti tasirwa chitsvambe nemurume uyu. Anga nerudo.
Saka chitsvambe chero chaatisira ngatichitaridza among ourselves through supporting mama vasara nevana. Moyo werudo ngauve pakati pedu tose wobva watibatanidza nemadifferences edu ese. Ndinozva kuti mukurarama tinopesana maonero nekufunga nekutaura, but zvaitika pano ndonatsa kuti chitsvambe chokuti kana ukasazviona pakadzika pemwoyo wako kuti kwete tinokwanisa kusiyana kuona nekusiyana kutaura, asi tinokwanisa kufamba tese. Ndonatsa ndo chidzidzo chikuru chatadzidzisa.